Tinokuchingamidzai vana veZimbabwe kwose kumativi mana enyika kwamuri, mungava muri mhiri kwemakungwa, muri kutsvaga mishando kana raramo. Tinokuchingamidzai pano paKutapa Media Inc. apo patinoti isusu musati matanga kuteerera nhau dzedu mobaya subscription button kuti tirambe tichikutsvagirai nhau idzo dzamandorokwati uye dzamazvirokwazvo. Bayai subscription button iko zvino. Zviri munhau dzedu muzuva ranhasi. Vachamisa vorambira pachitendero. Pakuvigwa kaBishop Masaya, vataura kuti vacharamba vakabatira pana Mwari uyezve vazivisa vana veZimbabwe kuti havasi kuzombofa vakadzokera kumashure uyezve vakatarisa rutivi asi vacharamba vakananga gwara ravo. Vachamisa vanoti ivo vakatumwa kunobatanidza vana veZimbabwe kwete kuparadza, izvo zvaita kuti vasaite nzira dzemhirizhonga dzekutora nadzo utongi hwenyika. Vachamisa vataura ivo kuti havasi kuzotya kurohwa uyezve vapa gwinyiso kune vanhu kuti vasavhunduka kurohwa uyezve vasakanganiswa nezvinotaurwa nevanhu. Vachamisa vazotaura zvakare vakati shanduko ichauya, asi vataura kuti hamuzivi kuti ichauya sei. Vamwe vanosoropodza ndivo vazobvunza vakataura zvakare kuti kana iye asingazive kuti shanduko ichauya sei, inouya ichibvepi uye ichiuya nani. Anoti iye vaMasaya vadyara mhodzi yerusununguko. Zvino vamwe voti topera kufa here? Nhai mutungamiriri, makatarisa tichingourawa kunge huku. Azotaura zvakare akati iye Bishop haana kufira mahara uyezve ati nyika ichaenda panzvimbo yakanaka uyezve icharamba ichitongwa uyezve ichatongwa neutungamiriri hutsva huchange huri utungamiriri hunobva kuna Mwari, utungamiriri hwejekerere uyezve utungamiriri usina udzvanyiriri. Vachamisa varamba vachisimbisa vanhu pakuvigwa kwaMasaya vachivapa tariro. Vamwe ndivo vazoita kugeda-geda kwemeno vachitaura voti ari kuvimbisa vanhu tariro yenhema. Vamwe ndivo vanoti nyika haitungamirirwe neshoko, asi vamwe vari kupa makakatanwa vachiti ivo tinoda mutungamiriri anoshandisa shoko uyezve anobva kuna Mwari. Mucomment section tinzwewo kuti imi munofunga zvipi uyezve munozviona sei kuti mutungamiriri wenyika anombofanira kuva akaita sei. Mune imwe nyaya, vaTshabangu voramba vachienderera mberi kudzinga vanhu muCCC vachishandisa chinzvimbo chavanozviti ivo ndivo munyori akafanobata bandiko reunyori muCCC. Dare redzimhosva harisati rapa danho raro rakanyatsoti tsvikiti ringakwanise kumisa vaTshabangu kudzinga vanhu mudare reparamende. VaTshabangu varamba vachitaura kuti vane chidanho chavanacho muCCC uyezve vataura kuti vachaenderera mberi pasina kupokana uyezve vati vane chivimbo chekuti CCC ndivo vanoitungamirira uyezve hakuna mumwe achakwanisa kumisa chidanho chavari kuita. Tinokumbirisa kuti murambe muchibaya subscription button, zvakare murambe muchipa macomments nekulaika mavideos edu kuti tienderere mberi. Tosangana zvakare mune chimwe chikamu chenhau paKutapa Media.